Ndamuka muna sindu kudama faera. Asina kukani kwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka trust nobody. Masera muti. Uma swing as a natural shroud nasipa ngokunosiko mateni dzenenyaya yekushoya transport. Ndinotaura kana maitanya zvinhu ndichiti nasi mauya muri two-way traffic indava zvikanzi aiwa muri kumashure Transport. mahani Ndinopedza mina ndingopakura. Kuno. Mina ndipakura chigare Iwe kawa. kana natso kuno. Batanya. Utongouya ipapa. kukanaka iri nemwana wamai Mvunzo da auya sei. wati wauya nebhazi Apinda sei. Batanya. Avataura kuna ntokoto apinda sei mbazi. Sasingota mazero zvemapindura ndai. Iwe unofana muna mukazi kula akachipuska nevarume akachipuska makadzikona izo. uchikwapi kupinda pai Nechikabravo chibato izvi mapicha ese akazara mugrupu rechechi. Batanya ndimunogara Ndizvere nemakosi. ndovanondipinza nepawinde vhiro ndikurumiza kuti. Skate, ndabo kwiza une skate. But amusiri mandipinzere na. Inini? Ndabo kubata chikwiza ndakadai. Kupi. nei Ndafunga ndima muchitoti. Audzingana mama aumazi. Auchamazi aumazi. nayo murora saka ndodzoti hausina kana feeling nehanzvadzi yangu auchafila hanzvadzi yangu Andambozoti amusiri Akugamuchira ndiani? aiwa mukati ndinongoita zvanditaura chiti. Tasaone magrupu rechechi zvaakaita. saka iwo rundudza kuti wapinda nepawindo nekahembe kanga kakapfeka kupinda nepawindo Tichiuza papressure kapazupkoka autombofunge zvakawanda chako kuda kuti kupinda nepadhoo kokupinda nekudhoo kutova kutopindika vanozviziva kutova kupindika zvachose saka vanhu ndovati tikwanise kuenda kumbaka topinza nepawindo wakochimanyirei sanonditeseiwo raiti Iwe izvi chechi ese. Grupu rechechi ese akabuda kadai. iwe inodongetsa hanzvadzi yangu Apachibruka changapfeka chani. hanzvadzi yangu inini ndidhikoni iwe uri mukadzi wadhikoni seuda kudzikisira hanzvadzi yangu iyo shaka Shani. iwe handisi shaa wako usandityisa Kumanyira nini? ndenda kubasa ndoshandira muri inoi nokurumidza ndoenza kumhanya kuti ndipinde muzupko ndidzoke kuba kunokupa nenguva ndosvika kunokupa sina kana chinhu one chaitwa saka tite maplesi emakusenja anenge rimunomo saka kanamira inini hembe dzaivenze kamira inini chikamu chikamira inini amukwanisi kana kundibhorisira mvura kuti yesadza ndosvika ndichibika hembe dzangu unotofanira kuwacha dai zvaibvira kana chikafu chaunobika icho chofanira kutondidyisa ndokurumidza umuka everyday Kuti kubatwa kuti ndiuye kumba ndibikire mhuri yangu iwe hembe dzangu idzodzo unofanira kutowacha kana kudai zvaitobvira kana kundidyisa chikafu chaunenge wabika iwe kozi uri muroorwa wakauya pano chindisiyei ndikurumidza kusvika wamanzira usarove kumeso zvakwana mhofu chiko zvakwana chiregerai mukadzi mukuru anangachiiswa nemahwindo achipfanya nemahwindo. aunyaroketa seiwo maitanya aunyare sei Abazibruka rakapfeka nazi ziparachute. Unaona mapictures acho. iwe famba nosuka ena nosuka rovai mhofu hausina kundinzwa rovai maitanya ndozvaanoita everyday anogara chindipindura rafu yeiyu Bika wapedza chumena kuna tete wako. Tauri zibruka iro rokarona kubiro. If you know someone who's going through domestic violence or you yourself are going through domestic violence and you need support, do not hesitate to contact She Unity Support on the following numbers.